kusangana zvekare kwataita paKurin TV. Hama dzadiwa, nhasi ndine nyaya iri kupopanapa iri kunzi vaMnangagwa vari kukanzura musangano wekuenda ku UN General Assembly uko kwavanosimboenda makore ese kubva pavakatora chigaro kubva kuna vaMugabe muna 2017. Vaingoenda vachinosvika vachinoadresa vachingoita zvavaita, but this year havasi kuenda nekuda kwezvikonzero zvakawanda zviri kutaurwa neveruzhinji iko zvino zvipari kunzi after the rest in peace message he had to cancel the United Nations General Assembly. Ndo mashoko ari kubuda kune veruzhinji iko zvinezvi because hapasisina kugadzikana. Makazvinzwa iko zvinezvi pari kunzi mufesi wacho wekubudisa message yachizoti rest in peace what ari kunzi kumba kwake kwakasvipa vakanoreida cause pane zvizhinji zvinenge zvichitaurika. Ndege yakabva kudonha saka anenge akuda kudedzwa kuti questionwa ndo nyaya hombe dzinenge dziri panapa, asi nyaya hombe ndeyekutanzi vari kukwata. Ndo manzwiro andiri kuzviita inini, saka message yavo iri kubuda yakadai soon. In a light of dense program in the last quarter of 2024, His Excellency the President Dr. Mnangagwa will not attend this year's United Nations General Assembly in New York, USA. His statement will be delivered by Honorable F.M. Shava, the Minister of Foreign Affairs and International Trade, who is already in New York for the assembly. Vatopedza zvavo ndo press statement rabva nekumba hombe yavo iyoyo. Asi streets panapa ari kutaura nyaya iyi ndikuona nemamwe mabepa pari kunzi Emerson Mnangagwa cancelled his trip to New York this week for the annual United Nations General Assembly. His spokesperson said because of a dense program in the last quarter of 2024, the unprecedented development, the first time Mnangagwa will not address the UN Assembly since taking power in 2017, comes amid growing tensions in his ZANU-PF party over extending his second and final term, and safely concerned after a string of incidents, including Sunday's accident involving his helicopter in Mashingo. George Charamba issued a statement shortly after midday on Friday announcing Mnangagwa's decision to skip the summit following the inquiries from ZimLive. Mnangagwa cancellation of the New York trip must have been abrupt, a source said, because a large advance party of over 30 people is already in New York, including state media journalists. Charamba said Foreign Minister Frederick Shava would read Mnangagwa's speech at the UN. No situation iri panapa. Frederick Shava ndiye gananga zvimboenda kungono represent like zvinomboitwa na ichilema zvekuti anokutumira Foreign Affairs Minister wake ndiye anoenda unosvikorese unoverenga nyaya dzacho, ndiye aenda kuno represent ikoko. Saka ndo situation iripo paZimbabwe iko zvinezvi. Chokwadi chiripo ndechekuti zvinhu hazvina kugadzikana izvi, zvinhu zvinonyatsoti kwesere so hazvina kunyatsomira mushe, saka panongo chingobuda tunyanya so zvakadai so panenge pakuvhundutsa. That guy where you may he so rest in peace. What are you talking about? Wapua yakadaro kana ngeta copy and paste but the matter of what's going on, because kwakabva kuitika zvakaitika kwakabva dede nyaya yemamwe makuwa anenge achifamba ndobva vatoona because unoona chinyanyositika pazvinhu zvazvo ndechekuti mamwe messages anenge achisendwa aya kuti saka ndege dzacho dzatombotyisa kudzipinda izvezvi ngatimbozvimira. Ndo nyaya dzine dziripo because ukaona paitika anything kuside kwavo inenge iri message inenge yatosendwa. Ndo the way yavanocommunicate, the way inocommunicate mapresident avacommunicate nekuudzana mashoko kuti chakata vanongocommunicate nekungoti unoziva kuti tinogona kungodai obva atoziva ke signal yacho kuti pakashata. Saka muri Zimbabwe ndo nyaya iripo, ndakakubatirai havasi kuenda ku UN, ndo nyaya iripo nekudawo kwezvikonzero zvatataura in this video. Kana uchangosvika pana first time yako gara wasubscribe, ukomenda uchindiudzawo kuti uri kuionawo sei.